but I'm not ready my thing. But I never asked I go to You good abo. able. Okay. Tell them Dimonza. Yes, you don't know say I tell the nation now what she says. Zitarangu ndonzi Ja Dominas. Yo. So remember Magamire boys. Okay. Both. Typical freestyle rest. Yo. Saka this time da change formula ndakuda kita popular ndadorira fanka choki fanka cellular tendereza vanhu musoro kuita fanka propeller ndikaimba acapella nyatsotetekera ndoda mageto you set free fanka Mandela the dance for president muchandivotere nandina wandokopera ndina wandopomera chiye zvimaprofita zvekutini ndakurotera saka ndichatopinda ndichingofaisa mangoma every time nini pese pandoimba kambo mageto youth anospa kwavo nditi imba samo pari panyaya dzemangoma inini ndini mambo vanhu vachaspa vandona ndiri mugini lambo ndaita mari chikwama changu nichakunge bible ndakuteverwa ndane madisciple ndakasimba ndakalimba ndonge pana rambo pandasvika nini panoputika bambo so every ngoma randaimba every ringtone charamba ndakashingamike never back down when me pray to judge blessings they might come down but I go fire uptown go to the downtown dabata microphone with a computer shut down mofonzi wondi wona wondi fake as a crown them look me them faces them start fi frown me dressed in a white spot them a sing brown yo mira nyuko yo big up Silverstone big up tikupi manje tikupi batri kuchipaze mtendai huu kupi kupindura saka mune marekodzi ya tine marekodzi ndarekoda mad level kuchief sport ndikamborekoda nana sunshine ndikamborekoda kwakutso paspecial moments unomurona spile ndonzi Ja Dominas mairovera chimboimba ere vanogona kuimba wamuimbi chitiroereka unga 30 seconds ingi freestyle. Okay. Saka ndiri kuno kupindura chero kandibvunza mbunzo nando ndakupindura alright then chimomira ndimbopupura ndaona zvakawanda kubva ndichikura ndapinda giya number 5 ngambonyutura nhamo yakatombondiyamwisa ikandirumura saka zvakabvonzwa zvese nchozvifumura ndendiona timabhebi tinondijamuka vari manje soshuva tichapepuka kuti chimurasta ichi chakachangamuka ndiri zitategurini ndenge chaminuka emavinozekana rasta vavhunduka zvese zvakavanzika pafeya zvichafumuka yo yaranose Ja Dominas saka zita renjero chaimunonzani ndonzi Desire Mukwaira. Okay mazvaro ndakazvarirwa kuMalbra kuMalbra kwamusoro kuhospital padn. Okay saka ubindura kunomugara kubindura togara kuchiwaridzo ndekupiwa Chiwaridzo 50 just after this chipadze ghetto ratini. Okay saka matanga kuimba ndakatanga muna 2006 apa mune 3 marecords apa makatanga muna 2006 mune makore mangani apa ndane 24 2006 unoziva kudhara kudhara tiri muna 2015 saka 2006 wanga une makore mangani muna 2006 ndanga ndine ndatemakore mangani 2006 dandiri watune 24 2006 kudhara it's like 9 years ago saka 24 minus 9 saka ndanga ndine 15 years nditara chokwadi 5 24 minus 9 15 okay isn't it aiwa ndinenge uziva kuti musazonyanyonyebera bosi zvinozokutsimbirirai kumberi kuona izipeta kungoti wakatanga last year kuti zvisanyanyonetsa kuti makatanga 2014 zvisanyanyonetsa because bosi vakawanda vanotaura kuti vakatanga kudhara but vakatanga last year saka ukada kutanga kuda kunyeba
kunzwa mangoma kusitwa kunzwa kwatanga kudhara hatisati nalosi nalosi iwo ndo unozoita losi genga rangu arira nelosi because isi video ndeyangu iwo ndo unorira nalosi because unongochitaura zvekunyeba sanyebe sanyebe tinyatsotaura wakatanga rini chingoti ndakatanga 3 years ago wada kunyeba futi first record yako wakatanga kurekoda rini ndakarekoda muna 2011 yainzi chi kupi wairekodera kupi ndarekodera kusunshine inonzi chi ndamborekoda inonzi Casanova imbe tinzo imbe inonzi nini ndine Casanova ndinokuzwa nemativa tunojambira rasta totiponderiva Dr. Love ndorapa tune fever Casanova saka tumadiva tunondibhiliva nerudo runobata moyo neliva tichiroka pachumbisana namulova ndomisa tumabhebhi mumuraini kandaona karifaini ndokatiwa vamaini ndokafonyora zvangu nemaraimi ikokofunga zvimwe something like that. Saka wakati wakarekoda uchiu sport andi wakabhadhara maripo wakarekoda uchiu sport abhadhara $35 chete mwana wamboti $50 ngo rhythm raita $50 ndakabhadhara 35 ndosaka ndisina kuiswa pa-first pay ndozvandambotsaura saka zvese rhythm nekurekoda $50 kuti rhythm ravo nekuti vazokuisa pacd ravo vakumakete it was going for $50 indobva ndabhadhira less than that $35. Saka imi munozviona sei kuti imi ma-outsiders hamuitwe paridhim launch munenge musiku munozviona sei kana zvichiitwa nausitoda toho zvinototibatawo because sometimes pamaridhim acho tenge takatoimbawo mamwe masongs anenge achiappreciatwa nevanhu kupfuura mamwe masongs evanhu anenge vachibudiswa paridhim launch saka tichitoshuwirawo kuti panoitika maridhim launch tiwanike tichikwanisa kuti kubudawo tiratidzirawo zvatinge tikwanisa kuitawo kune vanhu wakamboimba mara ya ndakamboimba kuchitungiza kupi pamubayiwa bayiwa ndo hotel nyamutambo okay waimba nekusaundi kana kuti wanga wagest pane vanonzi Dr. Rauf ndo vanonge vachiita mabhasha saka vane studio taimborekodhera studio kwavo ndopa taibva tazvinopefoma yako yoda kutaura ipi mirai tinotaura fair tikapinodhara tiri stone aiwa aiwa bo ndinoibinga acho nainzwe iende kana panhiri chimomira munhu ari kupedza nyaya yayo iyo enda kungodhererwa nevana mutaurire kuti hauna basa especially mamanje aiwa chimonyarara kana nai saka chichititaurira kuti mimi munonzanisve mune phone number pasofa offline mune Facebook ndinayo account but ndane time singa log in but ipapo manje kuti muzikanwa pane social media I understand but very soon ndinda kupa social networks because munodiwa pa social media ipapo saka panchatongoita kuti sezvo mayouth asara nenhamba dzenyu ndakangoita smartphone maimanje baba ndobva ndazokulinka zvina basa nesmartphone X2 kana kambudzi kanoenda I understand gara muri connected nefacebook handizvo code zvifaya kwewewo intakaniyo naye titori neartist panavo but anyways maita bofire hamuna kaunga last number kamuda kupotsera karipo ndipotserai saka Jesu mukuramba muchiya kuno kundikuramba nchidzokera mumashure saka Jesu aiita minana pataifamba netsoka kuenda kachana kare mari isati yatonga vanhu vachinonga mana mvura ikazotaka zvikazopakapakana saka Jesu ndimambo zuro nasina mangwana
Zero nasina mangwana mapaste mazuva nanjamanzwisezejitsana meno kuna mwari vavo Nigeria kana Ghana vhangeri vanoshumira sevanhu vakaenda gwana parwa zvinhu zvacho chokwadi chacho hachina kwana izvo tiri magangsta vhurika timbotana saka masista nemarasta tindipaiwoka mukana kozi najaja ndinovona tapesana nerandiwaukotona ndimbo saka ndikatenjo mageto youth ndangoti tonesana kusi kuti ndonyanyovona kana kuti amuone kuti shuvo changu ndechekuti tipone mwari asinganga saka azvingakone yo abo ko rasta mamaartist ndozwa kuti vamwe anosumuka kana kuti nekuti anotanga ambodhisa kana kuti big artist kuti unotiswa iwo ni strategy yako here yauri kupinda nayo paspotlight inini strategy yangu inini haisi kumbodhisa kana vanhu ndoda ngopinda ndichingoimba live ndichiimba zvekurumbidza mwari zvekungodzisana nemageto youth kuti tofana kustopa violence topromota more silence mageto ese atinge ichirarama ndoda kutry kungoimba meditation pamusic yako yauinayo so far hapana music yekudhisana nevanhu handina kana one kana wakadaro ndoti keep it up but try hard kulinga nemapromota mahomba acho senge kunana kuhararo pane mukomana anonzi jack zachipas ukakwanisa kutsvaga nhamba dzake munhu iye ndiye mumwe munhu anokwanisa kuisa paplatform yekuti unomboimbira vanhu ukikwanisa kuzosumuka kana wagona zvinotanga zvichirwadza sometimes haubhadharo tsvaga vanhu ivavo ana jack ivavo woenda futi wolinga nevanhu vemusuper label vanoita mashows yanga iri rumors kudaro vanoita mashows kwete mbawa chete vanotoita mashow kunana stodat kugada led ground dz mabhuku soravaenda vanogara vanotoita mashows anenge nemaartist hobo saka tsvaga vanhu ivavo ndokuti ufambe nepesi inoenderana netime because problem yamunoita kamaartist munoda kuti paitwa show woda kuimba usipo paposta hauna kumbopruvha kuti une song kana wakaita masongs ako auendesa kuredio unoda kuti apromotwe nani usikapromote masongs ako wega unombopa vanhu masongs ako anoda kuendeswa kumadjs because pekutanga imi munoita losi nandira nelosi tiriwe wini chete ukangosenza usati usina meditation yemari first zita rako rinogona kusumuka because secret one yandinoda kuzi zvinoitika pamapromota wanda munhu vanda vanhu kuti vaimbe vasingadhimande mari kana kuti infact vasingape mari even vachiita ndo vanhu vanopuwa mukana wekuimba iwo ukada kuchajana navo mari apa zita rako usati rasumuka vanobva vatokutsveta haupinde pashoo saka iwo unogara wakavataurira kuti ndonzi ningi nesososo ende kana nhamba dzangu ndeidzi kana makuda kuitawo show representing bindura chichichichi vanotozvida futi because mashows vanenge aida unoziva ameno kana muchimuziva fana anonzi Dan Gaga ani ndio kuno tasumuke ndini unoziva mubvunzi but isusu handina hard nevanhu but ini ndauda kupedza vhidhiyo yangu chimoresa hama dzako mune hama dziri kunze kwenyika ndina chimoresa dziri kuno ndongomhoresa hanzvadzi yangu inonzi Memo iri kubhangeti tichienda uchinoi ndomhoresa mukoma wangu anonzi Elvis Mukwaira naGriffiths Mukwaira apa izvezvi ari kubulawayo ndomhoresa mujara wangu Mr Mukwaira ndodongoti ndoni
kundisimbisa paati yangu vanondigadzira magitari ndichipractice so that ndizoita live band ndakunyatsosimbisa rege dzangu ndomweresawo neshamwari yangu inonzi Ashley Aidi kana kuti Shizi is my brother from another mother ndianondisimbisawo futi pazvinhu zvangu. Thank you man. Sharp. One love. Yeah, one love, respect.